iyo iri pakati ndio inobika zvese izvi. Isusu tiri kuenda kunofesana nejudiciary neFAS nezeki neGreen Army nepolisi, but ZANU inenge iri pakati pezvinhu izvi. Izvi ndio zvinogaidha ZANU izvi. Saka alright, zvinhu izvozvi ndio zvakadhistrwa zvikabvarura political party. Tiri munyaya dzepolitics. Politics chekutanga adzidi mbwende, ndinogara ndichitaura inini kuti adzidi mbwende politics. Chechipiri, hadzidi vana dzambiringa munyemba. Chechitatu, hadzidi vana pisaiti dzimure. Politics dzemuZimbabwe dzinoda varume vane zviwindi, varume vakashinga. Ndoda kuti ndipindure audio yandanzwa ichitaura, imwe yanga ichitsigira, imwe yanga ichisvora. Aiwa, kamupolitics saka ichinzi dirty game. Dirty game ndere kutukanaka, dirty game ndere kurovanaka, dirty game ndere kuurayana. Mupolitics munourayanwa, mupolitics munotukanwa, mupolitics munowenganwa. Hamuna chiKristu mupolitics. Yazvokuti timbotanga tapfugama kana timbotanga tadai zviya kana politics dzapisa chaizvo chaizvo, minamato yaPirato yese inopera yese, inoparara yese minamato yaPirato. Hapana kana chinomboshanda kana chidiki, nokuti politics dzacho ukaenda kuchirungu vanotodziti politics it's a dead game. Kureva kuti ukabata politics wabata tsvina, kana ukajohina politics wajohina tsvina. Saka kana tapinda mupolitics takuita zvepolitics, hatitye vaya vanotukirira, hatitye vaya vanosvora, hatitye vaya vanonyeya, hatitye vaya vanoswera vachitaura no. Nokuti politics kana uri gamba unotomira segamba, wotoita segamba. Ndoda kupindura chekutanga chamunofanira kuziva mupolitics. Mune makwikwi ekuti tinoziva, ava havazivi, ava vanoziva. Saka ukatadza kunzwisisa politics, unogona kuteerera muwengi wangu inini ari kurwisana neni maringe nokuda kuwa number 1 kudarika inini, kana kuti maringe nokuda kundisvora inini, kusada kuti inini ndidarike iye, kana kuti kusada kuti inini inzwi rangu rinzwike, kana kuti kuda kuzama kudzikisira nokuvhara inzwi rangu. Iwe wotopururudza kuti wanga wachitukana chaizvo, wachinogurei watukwa, kana kuti wachinogurei vasvorwa, kana kuti wachinogurei wangu wachisapotwa chaizvo. Mukusapota imomo, havasi vese vanosapota vachinogurei wacho futi vaine rudo. Vamwe vanogona kutosapota vari kudivi revavengi reZANU PF, vachitoti tsvato varo, vachinogurei baya isai masauti, isai mhiripiri. Saka isu tinoziva politics, tinotoziva kuti mukusapotwa havasi vese vanosapota nemoyo wese, asi kuti vamwe vanousidzira sembwa kuti sa. Kugoita vanosvora, vamwe vanosvora vamunoona ivava, vamwe vanenge vachitobva kuZANU PF, havasi vanhu vomusangano, asi kuti nekurwadziwa naBaba Chinogurei vanotsvaga pekubatira Baba Chinogurei, voita sokunge vanouya kuzojohwina, vorembera sokunge vanhu vanosapota vachamisa, asi vanhu ivavo vasiri vanhu vavachamisa, asi vagowana kupfekera manzwi ekutuka, kuita sokuti tiri kurwisana, kana kuti tiri kuvengana mubato, kana kuti tiri kurovana mubato, kana kuti tiri kurovana, tiri kuvengana. Asi mukadzokera paground, mukazodzoka kumashure, mukazvitsvagurudza, munozoona kuti vanhu ava vakanga vagara vachitsvaga Baba Chinogurei kwenguva yakareba. Saka nenyaya yekuti Baba Chinogurei havabatiki, kana kuti havawaniki, kana kuti so vanotsvaga nzira dzekuti vawane pekuvatukira. Zvinzi Baba Chinogurei vanga vachitukwa nevanhu vemubato mavo. Ndoda kutaura shona yekuti handisi mwana mudiki inini, ndakatambudzwa zvakanyanyisa nepolitics idzodzidzi.
ende ndinotaura zvinhu zvine mawitness kwete zvinhu zvokuseri kwakhoniba zvokumuniki zvine mawitness. Ikoko kurohwa kwaitwa nana Chamisa nana Vatsvangira ikoko nyika yese yamuri kuona vakarohwa, vamwe vakatorohwa, vamwe nanhasi vane marunda, vamwe zvirema izvozvi. Asi kuti vana vaChamisa vatungamiriri vanga vari kumusoro. Saka mutungamiriri ari kumusoro kana akasangana nekaronda kadukuduku kana akasangana nokutukwa zvinobuda nyika yose. But kune vamwe vasingasvikiri nemakamera, vasina kumbotorwa mafoto kana makamera, vachipiswa nemapurasitiki. Kune vamwe vakadimburwa maoko, kune vamwe vakajirwa ng'ombe, kune vamwe nanhasi vakapisirwa dzimba, masofa, mahodhropu zvikapera kutsva, waidirwa peturu dzimba dzichipfita dzichibvira. Hazvimo mumarekodzi akawanda wanda, but vanonyanya kunge vari pamberi pamarekodzi zvinobva zvaita sokunge vana vaChamisa ndo vakarohwa chete mune zvematongerwo enyika, kana kuti vakashungurudzwa, kana kuti vana Vatsvangirai. Kune vanhu vakashungurudzwa kudarika vana Vatsvangirai, kuti mukatarisa manje ana munonyatsokuona kuti kune vanhu vamwe vakapiswa nemapurasitiki kumamisha uku 2008 2007 2020 2023. Kune vanhu vakashungurudzwa kwenguva yakareba, vamwe vakapotswa nepfuti, vamwe vakapotswa nemapanga, vamwe vakapotswa nematombo, vamwe nanhasi uno vaigara mugomo. Tikaenda kumaruzevha, inini kwangu andinobva, tine nguva imwe yatakanga taakugara mumapako. Vamwe vakazoguma vaponera kuHarvest House uku. Tine vamwe vakaitwa kafira mberi nemusangano. Ande muri kupanzwa? Munangagwa kana akawana chinomuwana kuya kana vana Chinamasa kana vana Ningirikini vaya chinokasira kuzikana nenyika yese nekuti ZBC inomhanya ikoko. But kune munhu ari kubhinga uko kupasi musango uko, unosangana nezvimwe zvinhu anosangana nazvo ikoko, hazvikasike zvabuda. Mukaenda kupasi kuchiredzuko, kune zvinosanganikwa nevanhu veopposition ikoko. Mukaenda kuChipinge, mukaenda kuInyanga, mukaenda kwaMutoko Mudzi, mukaenda kuMaundi Uzumba Maramba Pfungwe, Mount Darwin pasi kwapishwa uko kuBorder Hill uko, mukaenda kunana Sendaobe Dotito Karanda uko, munowana kune vanhu vakatoshungurudzwa ukwese kutodarika vana Chamisa vacho kana kutodarika vana Baba Chinogure vacho. Chikonzero ndiri kutaura kuti ini ndanzwa vanhu vachitaura paNingirikini vachitaura nawe kuti zvakazodai. Ndoda kumbobvunza kuti pano mumwe mutaura ataura akati zvazvitori nani kuti varege kusapota. Naiwe uwo musangano asi ikabineti yebato ikambani kani, chekutanga ikambani kani. Ivo vanhu vese vari kusapota musangano, vari kusapota vaChamisa vakaita zvokudaidzwa here? Saka anovhura dhoro kuti budai muende ndiani? Angavhura dhoro kuti Vachinogurei budai muende makadai ndiani? Iye Chamisa chaiye vanhu vari kumusapota nyika yese ari kuvaziva here nhamba yavo, kana kuti mazita avo anovaziva? Kana munhu anogona kugarisa vanhu 4-4 muzita remusangano, nyika yakakura kai? Ndoda kutaura shona yekuti kune vamwe vanhu vanondopeshedzera vachitaura kwavasingazivi. Nyaya yangu inini Baba Chinogurei haisi nyaya ine chekuita nehondo naChamisa. Tanzo vangu vachita vanoziva mashoko kwaanofamba nako, vanoziva mashoko kwaanoenda nako. Inini ndinototaura nevatungamiriri vamwe vacho vari kutofamba naChamisa vacho, vari kutoronga naChamisa vacho, but vamwe vanisa zvimuti munzewe. Mutori mumashure imimi. Tinotombopa yambiro yakasimba. Takataura zvakawanda Steregisi, ndofunga kubva January achitanga. Kune vanoziva chaizvo izvo kana mukaenda muchannel yaBaba Chinogure takataura tikati hatinoda kuti timhanye kuenda mberi, tichambomirira vatungamiririka zvavakati 2026 vatungamiriri ndo vanotanga vapinda mudariro. But nekutoona manje kuti isusu tikaramba takanyarara timu inodaiwazve. Tiri kutoona kuti nyaya 2030 zvainenge yakutosvika pamvura yacheka makumbo. Ko nyaya yemareforms zvainenge iri kutoramba. Ko tiri kutoona kuti vana Shabangu vari kutoendera mberi vachitofinhura nyika. Tiri kuona zviri kuitwa nana Tungwara, zviri kuitwa nana Chivhayo,
zviri kungoramba vachiita vachienda mberi vana. Tiri kuona zviri kuitwa nana ED, tiri kuona vachivenga vacho vainzi vanogona kusunungura nyika, vanogona kubvisa ED vacho, zviri kuitika zvacho. Saka zvinhu zvacho zvinotinetsa, zvotiremera, zvodzoka zvotipisa, zvotirwadza kuti naimi ko zvino utungamiriri hwedu hwemisangano kana zvichinzi tichasununguka, ko tichasununguka rini? Ivo vari kutaura vese ivava kuda kupinda pacompetition navachinogurei kubva 2023 chaizvo izvo. Munoshandirana neni kana makashandirana neni mimi? Kana kubva 28 makashandirana neni mimi? Munei chamuri kupera imimi? Munei chamuri kupera kana kuti chinhu munei kusafa kwamunako kana kuwengwa kwamunhu kwakaitwa wachinogurei? Makawengwa kufanana nawachinogurei mine zano yacho? Atidi vanhu vanotaura kwavasina kuswera. Isu kana tichitaura hatitauri nyaya yekuwenga musangano. Kana naimi dai ndaida kupanduka, inini manje ndaida kupanduka, kuti ndoda kupanduka ndichisapota ZANU PF kana kuti kutengwa neZANU. Ivo vatungamiri vamuri kutaura vamwe wacho vari kunana Chamisa vacho chaivo chaivo, chinge ndotowasendera mameseji, mamwe anobva kunana Chivhayo, mamwe anobva kuna nani vanhu akatowanda wanda wani, tichitotukana. Ingo vandoziva vachitukana achitukirana vanana Chivhayo vacho vachitotizama. Vanozama, vanouya kavarume veZANU vanouya kaise very popular kababa Chinogure, vanouya kana vana Nyuka yeMabhunu vaisvikirwa, kana mukaenda vana Chipereti vaisvikirwa, kana vana baba Nhingiriki baba Chipereti vaienderwa vachisvikirwa vachitoedzwa nemaprazi chaiwo. Vana Judha vese navasikana vese vazhinji vamwe vaita zvokusangana nana mai vese vazhinji vanoenderwa navanhu veZANU. Dai takanga tichida kupanduka, munofungidzira kuti dai taida kunyomba Chamisa, kana kuti dai ndichida kunyomba Chamisa ndingamunyomba ndichifuridza zvandiri kuita izvo, kunyomba ndichita zvokufuridzira zvandiri kuita izvo. Kana dai ndada kugadzika bato rinopikisa mudhishi kurigadzika pasi, munofungidzira kuti ndaimboita zvinenge zvokufungidzirwa here kuti toda kupanduka kana kuti toda kunhingirikira? Mungaita zvokufananidzira. Kana ndikada kupanduka feya mai manje ano anogona kundibvunza kuti naye wapanduka ndiani, kana kuti naye baba Chinogurei kose mazopanduka semadaiso ndiani? Imimi zvamuri kupanduka muri ikoko, ari kukuonai ndiani, ari kukubvunzai ndiani? Takasangana nedambudziko rakakurisa maningi kubvira patanga nhau yerevolution. Wachamisa vachinyombiwa vachitukwa vasipo. Vanhu vaiva defender ndianani? Munozviziva here kuti takatukiwa Wachamisa, tikanyombewa Wachamisa ivava, tikathreatenwa, mathreatenwa takaita muda kuti kutaura takathreatenwa sei, tikarasikwa zvinhu zvakasiyana siyana. Vasipo. Musangano haisi kambani. Musangano haisi cooperative. Musangano wepolitics wakafanana nechechi yepostori, chechi yepanze. Auzare. Ivo Wachamisa pavari kana mukati wabvunza ipo paya, vanotaura kuti pati yavo vanoda mbavha nevaroi nemhombwe kuti dzipinde. Havadi vaKristu wega wega. Saka musangano une vanhu vakashata nevakanaka. Ndosaka vachishandisa tsumo yekuti chengawo semanhanga risina mhodzi. Musataura politics dzekwamusina kuswera. Kana tikanzi tiri kusapota, even tikanzi kune vanhu veZANU PF vaya vanonzi veZANU PF vaya vakangoita dembe tembe dedzerwa rokuti vanosapota Mnangagwa, vachingoita zvokungosapota zviya zvokungoti kana zviya zvainzi richinyura richipisa ramba wakamira ipapo. Iwe woti apa mberi nemusangano, ndoda musangano maningi, uchipisiswa nezuva wakamira ipapo, zuva richikurova unokuti unoda musangano, zuva rikurova rikupisa. After that iwe wacho oshandiswa, vanowana mamainzi mapurazi vamwe, iwe wachona unenge uchishandiswa zuva richipisa, mvura ichinaya chikunaya uri ipapo uchinzimira ipapo. Opposition is different than ruling party. Opposition yakatosiyana zvachose neZANU PF. Saka kana tichitaura isusu pamusoro penyaya yekusunungura nyika, chinhu chakarwadza vana veZimbabwe, inini ndoda kutaura chokwadi.
chokwadi azomwe itatu kwa mutora chamisa zvinganika zvanotukira nevanhu vezano zvingani zvatotora pamusoro pane vanhu vezano zvatotora nezvezano zvatotora na idi ava zvingani chamisano ndombo akambotukwa neni here chamisa munotora nezvake kuti kutukwa ina muchitaura kwamusina kuswera imi vana munangagwa vari kutukwa sei neni kana ivo mazanu pf kune vamwe vanhu vasina kana nechiguro chacho mumusangano macho vanongopesha kutaura pamidhiya kudzosera zvinhu kumashure hauna volume silent yacho haizikanwe volume racho harizikanwe asi kungotaura zanu munotaura muri kunze kuti tizoenda kunze kwacho takabva kupiko asi politika takazitsangira tiri kunze kwenyika politics dzacho patakatambudzwa tichikwadziwa nekurohwa nekushungurudzwa takashungurudzwa kunze kwenyika here nhasi uno muri kutaura zvi zvamuri kutaura izvozvo izvi zanla forces kuti irwise simiti yakarwisa ichibvepi iripi vatungamiri vaigarepi mabhesi anga aripi zapo kuti ibvise simiti yakamubvisa ichibvepi yaibva mubulawayo mutaundi yainzi gorilla welfare yanga iri gorilla welfare zvairewei kana vana zanu pf vanga vasiri mbwende waienda kuisa mabhesi kumozambique ndava kuenda kumozambique kaimbwende vakadii kuisa muharare nokuti imi munoti wakaenda kuisa kumozambique vange vari mbwende vanhu vezapo vange vari mbwende kuenda kuzambia ndiani mutungamiri wezanla forces akanga ari muzimbabwe ndiani mutungamiri wezapa akanga ari muzimbabwe munotaura kwamusina kuswera imi mavhoisi ese atiri kutaura ese aya mai manje anaya ndiani ane voisi ari muzimbabwe maari kuvhoisa chaizvo kufanana nezvatiri kuita zvinezvi chanzi chacho muri kuchiwana here asi muromo yedu haisi kutaurira here vakanyarara haisi kutaurira here vasina simba haisi kutaurira here vasina power saka kuenda kunze kana kuenda mukati menyika zvimwe chete vachamisi vari mukati menyika hongu vari mukati menyika zvechokwadi asi vada kupisa zanu kuipisa chaiko chaiko havamugari munyika vari mukati menyika vachingotaura zviri soft nemadimikira nezvimwe zvavari kuita noti kuti vada kuipisa chaiko kuti vada kupisana chaiko chaiko kuti vaakurire chaizvo kuti chashaya chaizvo munyika havatiiti zvese vari munyika imomo imi hamutokwanisi kuvachengetedza futi vachamisa vacho saka isu kana tichitotaura tiri kutotaura tine volume rokutotaurira miromo yeopposition nemasupporters nekusimbisa nekupa pressure vana vezimbabwe neushingi musatituma kuti kwaipanduka munotuma kupanduka isi hatitumi kupanduka nemunhu chero zvake uya tina panganawo zvake ari kufamba tada kupanduka hatimbotumwa kana uswera kumbota isu zvakaita isusu vana vavachinokwezva zvedu tiri pachena tinototaura pachena pamberi penyika kuti handichada izvi ndazvandatadza izvi zvemahumbwe ndadhakwa nazvo izvi kana zvadhaka kuti handichazvida saka kana uchiona ndisina kuzvisarendaka hazvisi mahumbwe hazvina kudhakwa zvinhu zvakanaka asi chiri kudiwa kusimbisana pressure yandiri kutoita iyoyi
yatosumudzira imimi kuti muite pressure manga makanyarara mese kuti zi. Saka ndo basa racho iroro kutoti kubvundura zvinhu, kubvanyangura zvinhu, kubvanyangura. Mashoko angu ari kutonyondonora zvinhu zvakasimba, ende ari kuvhundusa ZANU, ende ari kuvhundusa opposition. Hakuna zvakadaro vakomana. Iwo president pachezva wachamisa pawakasiya bato vachimboti nya zvakadzosera zvinhu zvakawanda mumashure zvakanyanyisa muvana veZimbabwe. Aikona nokuti mutungamirisi akatifani kutaura, vari kuziva vakadzosera zvinhu zvakawandisa kumashure zvakanyanyisa. Kusvika patiri nhasi uno panapa tanga tisingafaniri kuita zvekuperekedza maelection achitongwa nevatorwa, maelection achitorwa, maelection achipambwa. Tanga tisingafaniri kuisa dzimwe next election futi isi takaita dzekutanga tikaita dzechipi, tanga tisingafaniri ikosvika tochitasira next third election again. Ndosaka ndataura kuti politics nebusiness politics zvakasiyana. Vachamisa vari kuziva vanoronga, vachamisa vanoningirikina. Masimba acho mamwe acho amunozama kuda kuzama kunge munoda kunge munoziva maningi kana kuningirikina. Still vachamisa kadai vachironga vachiziva zvavari kuita, kadai vane cabinet. Cabinet yacho panguva yakabuda vachamisa yakasara ichiitei? Committee yacho panguva yakabuda chamisa asipo, akamboenda kunze kwenyika akambodai dai. Musangano pane zvakasara zvichiitwa here munyika? Ndawa leader anga asipo. Pati makurukota anosara achienda mberi nebasa. Pane zvakamisa ZANU here? Pane wakapinda kumatare rekumisa ZANU zvairi kuita? Vanhu vari kushungurudzwa, vanhu vari kupiswa, vanhu vari kuurava, vanhu vari kuita sei, vanhu vari kutochwa, vanhu vari kutama munyika. Komiti yamunotaura imimi kuti kwanzi advisor yachamisa, advisor yavachamisa. Kunze kwokuti vanhu vari kungomira nezita ravachamisa, nhasi uno chamisa ndiyakatarisirwa. Vacho vari kushanda navachamisa vacho chavaita munyika manje kuti nyika isununguke, chavaita chine musoro since chamisa paanga asipo. Now tamugore rechingani mai manje? Rechitatu. Chavakasara vachiita ivo vachamisa vachisvika zvinhu zvaapamberi ndechipi? Iri piko komiti yacho isingabudi pachena? Chamisa ndiye anongobuda pachena achionekwa achita basa. Komiti yacho dzimwe nguva iri kutoremedza chamisa vacho futi. Vanhu vakanga vakagara vakatarisira kudhara, vanhu vakapopota vaka 28 kure, iko zvino taakutosvika mu28 macho ndo mataakutosvika futi. Saka munondirevera here kuti nzira dzokubvisa ruling party chete maelection chete? Okay, ko ruling party dzemazuva ano dzemaAfrica zvadziri kushandisa futi. Vanhu vakapera kuuraiwa. Toda kubata kubvira pana vachamisa ipapa. Atitoda kubata kubvira pana vatsvangirai. Toda kubata pana vachamisa. 2018 vanhu vakauraiwa. How many people vanhu vakauraiwa? How many people vanhu vakashungurudzwa? How many people vanhu vakatiza misha? Vanhu ivavo nanhasi vachiri musango. Muri kuzviziva here muchitaura zvamuri kutaura imimi? Munozviziva here kuti vanhu vakauraiwa vese vanofanira kunge vachikombadzirwa nehurumende? Vakauraiwa zvematongerwo enyika. Vachamisa vanhu vari kubata ropa. Vachamisa vanhu pane pasina ropa here? Pane panganzi here opposition haina ropa mai manje zvikanzi trade harina ropa, Toyota harina ropa? Harina vanhu vakarifira, harina magamba akarifira here? Harina vanhu vakarifira here bato iri? Saka papi pamunoti vachamisa vanosvika kubata ropa? Ndepapi? Kana kuti vanosvika kudeura ropa? Already ropa rakatodeuka, vanhu vakatofira musangano kudhara, ropa rikatodeuka kudhara. Tisati vanhu vanenge vauraiwa nemusangano toti zvadarika.
toti vanhu vanenge vapiswa nemusangano kana vatotywa kana kubaya majikiseni kana kuurayiwa kana kushungurudzwa kana kuti vanenge vapiswa misha nemusangano toti zvadarika. Vanhu vanenge vatiza misha yavatata vakunze kwenyika vachigara kumasango vachigara kuminwa kwachidini toti zvadarika. Toenda next election tichikodaro tichingoenda election tichikodaro tichingoenda election tichikodaro. Upenyu here ukurarama kwevana veZimbabwe kugara vari mumaelection. Munotifunga kuti zvinofadza here mimi kuti gare tiri mumaelection? Ndio patiri kutsanangura kuti tadi kuti leadership hwedu hutsvake dzimwe nzira dzatingaita. Zvonzi Chamisa muda kuti akurwirei. Chamisa anogorwa kana tikanzi mai maita akuenda musango, Chamisa unopinda musango. Kana kuti leader ndiye unotipa zvokuita isusu kuti tiwane basa rokuita. Kana tichi leader ngaite zvakati zvanhu tinenge tichida basa ratinowambirwa navaChamisa kutipa basa. Tiri kushuvira kuti kutoda basa racho basa. Ngavatipe basa. Ivo vakagara muofisi but ngavatipe basa. Ungati iwewe uri baba pamusha, mwana ndiye anopota achienda kosandirana nasabhuku. Zvinomusoro here izvozvo? Saka kana tichitaura zvababa, baba ndivo vanoenda kunosandirana nedzimwe nyika, ndivo vanogona kutsvaga madzisahwira, anogona kununura mhuri yavo kana ichiparara, anogona kununura mhuri yavo kana ichiparadzwa, ichipiswa, anogona kubatsira kuti vana vaite power. Remember kuti vanhu vakada kupinda murodhi 2023. President Chamisa vakataura kuti musapinda murodhi mirai. Tanyora tsamba kusata, tanyora tsamba kwakati, tanyora tsamba kwakati. Kuti vaChamisa ndio vakamisa vanhu kupinda murodhi. Kana muchiti vanhu ndio vanorwira musangano. Saka vanhu pane pavakaramba kurwira here. Imi kana muchitaura politics kana pamedia na machannel, taura izvi zvamunoziva imimi. Vanhu vakaramba here kurwira musangano kana kurwira vaChamisa. Vanhu vakaramba here. But since vaChamisa vamisa vanhu kuti vasapinde murodhi, vanhu vatsamwa nokubiwa kwakaitwa maelection. Chii chakaitika kuna vaChamisa? Pavakamisa vanhu, vaChamisa vakazoya nenzira ipi imwe pfungwa yavakazoya nayo? Handitadzi kutaura nokuti kwanzi kana wataura chokwadi hausisi supporter vaChamisa. Imi vaChamisa vangandidyisa mavhu ini ndisingadye mavhu ini nokuti ndinosapota. Kana ndosapota musangano vanosapota. Kana kuti muiswa ropa imwa ropa kana kuti imwa poison ini ndisingamwe. Nokuti ndinosapota musangano. Ndofira musangano ndo mwari oga ikungomwa roga kumwa kunakidza kufadza musangano. Kufadza vaChamisa nezvese zvavanenge vachikuita zvavanenge vangoda ndo kana kana vakati kwira mugomo kwira vakati dzika kwira iwewe tungoteerera mutungamiriri. Haisi ningiriki business company. Political party haisi company ba, haisi business. Tava kana mutungamiriri akunziteerera iyeyo kana zvaanenge achitaura zvaanenge achikuita imiteedzerai, which means ane powerful ningirikini yakakontrol yakasimba yefamily chachinhu chake chisiri chenyika chavanhu. Mutungamiriri kana akati ita izvi zvisingaiti unomudza kuti aiwa izvi hazviite izvi zvamavakutiitisa izvi chef hazviite izvi. Ndo zvatiri kutaura kuti chef waChamisa imimi makaita quit 2023 zvakaitika tikati aiwa zvinoitika 2023 maita quit zvakare. Ende chakakonzera kuita quit tiri kuchiziva kuti makanga muchirwiswa ende makanga muchishungurudzwa ende makanga marongerwa zvakasiyana siyana, so it's good kuita quit. But maita quit chakaita kuti muite quit 2018 chacho chadarika here pamakadzoka 2023 maane rimwe bato. Okay, now 2 times iko zvinezvi madzokazve musangano uri kuenda meta kuti kuwaona kina maelection. But chakakonzeresa kuti musangano uparare 2023 chachona ndo chati kuti chine weapon here yachigadzirirwa kana kuti chine nzira here nokuti simba rechinhu ichocho chakagara chichidhistura chinhu ichocho, simba racho harina kubva ringoripo. Ijudiciary military izani yakabata nemilitary ngavazami inzo. Kumagaro kwayo ijudiciary, kufesi kwayo mauto, kumarutivi kwayo mapurisa,
kuruti kwaro iningiri electoral commission iyo iri pakati ndio inobika zvese izvi. Isusu tiri kuenda kunofesana nejudiciary neFAS nezeki neningiri nearmy nepolisi, but ZANU inenge iri pakati pezvinhu izvi. Izvi ndio zvinogaidha ZANU izvi. Saka alright, zvinhu izvo ndio zvakadestroya zvikabvarura political party. Saka ndo patiri kubvunza president vachamisa kuti for 3 years maelection adarika, now takuaura kuenda kune mamwe maelection. Anditi pane here zvinhu zvokuti nokuti atidi kuramba tichishandisa vanhu kuumba mapolitical party, atidi kuramba tichishandisa vanhu kuenda kumaelection, vanhu vachifa, vanhu vachipondwa, vanhu vachiparara. Isi taifungidzwa kuti pane imwe option isiri yemaelection, taifungidzwa kuti pane imwe option inoita kuti zvinhu zvikasike, nokuti tiri kutoona kuti ZANU yacho hapana chairi kuvhunduka kana kutya kuti Chamisa auya kana kuti bato rinopikisa kana kuti zvakazodai, hapana chairi kutya. Nanhasi fesi yavachamisa iri kungoshandiswa, tiri kuona iri kungoshandiswa maby election ari kuitwa nana Shabangu. Umwe ataura akati anoipai pfungwa dzenyu. Comrade, vachamisa mai manje anaya, vakangotaura kuti aiwa vanhu chatsva ngatipindei murodhi, kana kuti vakangotaura kuti ano vanhu tafunga zvakati, mai manje anaya vachamisa kana vakada kuenda kumadzisawira, vashaya madzisawira pavaripo paya. Ndi political leader anozikanwa. Ndangofana kuti Julius Malema akada kuenda kwaanoenda unoenda, kana uyo wokumozambika akada kuenda unoenda kwaanoenda, kana kuti wekuningirikini, nokuti political opposition leader akangofanana na president, nokuti unotozikanwa kuti kana dzimwe nyika dzinotomuchengetedza. Saka muchiona kuti ZANU-PF aingoataka Chamisa kufanana nevamwe vanhu nje, nokuti Chamisa unogona kuwira neAmerica, munangagwa achiwira neRussia, munangagwa akadena Chamisa adena America, Chamisa akadena munangagwa adena Russia, munangagwa akadena Chamisa adena China, Chamisa akadena munangagwa adena Britain. Saka opposition leader une power, une chiremera, une simba rakadarika supporter. Saka kuti supporter tikuda basa yokuti tiite leader. Iko zvino tine vanhu vari kunze kwenyika vakapararirwa, vakatiza munyika mu 2018 na nhasi vamwe vachiri kupotere. Tine vanhu vakatiza munyika 2023 nokuda kwebato, nokuda kwezita neutungamiriri, nokuwengerwa kusapota ivo vachamisa vacho. Na nhasi vanhu ivavo vachamisa vacho chaivo havasati vakwanisa kununura vanhu ivavo, but vanhu ivavo ndevavo masapota avo. Na nhasi vanhu ivavo vari kurarama vari musango, vari kutambura vari musango, misha yaparara, mhuri yaparara. Tine vanhu vakaurayiwa, mhuri dzavo dzinofanira kunge dzichikombanzitwa nehurumende. Taitarisira kuti kana hurumende ikanga hurumende yevanhu, vanhu ivo vanofanira kuva mahero, vanofanira kuti vanhu ivo vakombanzetwe because vakafira zvenyika. Pati mhuri dzevanhu ivavo dzatosvika kutodza iko zvino dzimwe dzinotosvika pakutopesa dzatoroora kana kurooriwa pasina chavavana. Munoona nyaya yandiri kutsanangura panapa iyi yakafanana nenyaya yegukura hundi. ZAPU yaifanira kunge ichimiririra vanhu vakafa mugukura hundi Midland neMatabeleland, nokuti ZAPU ndo yairwana neZANU-PF. Saka ZAPU yakarasa vanhu vegukura hundi, ikarasa vanhu vaikaigino vanhu kuMatabeleland. Vanhu kuMatabeleland vari kurarama sokunge vanhu vasina baba namai, vasina mufudzi. But mapata akashandiswa kuti vanhu vaurayiwe achona haasi kukwanisa kumiririra vanhu. You know kuti mapato kana achita zvematongerwo enyika, kana vatungamiriri vaita zvematongerwo enyika, kana imimi mune simba rokuti Chamisa political party ndeyake, hakuna anomubvunza, hakuna anomutsiura. Saka vanhu vakafa vachifira iye vanofanira kuzokombanzitwa rini? Vanhu vakaremadzwa vachiremadzirwa iye, kana kuti vanhu vakatata vachitiza munyika kutama munyika vachitamira iye, kana iri kambani yake. Saka une simba karo kuti vanhu tiite pressure kwaari kuti shamwari sunungura vanhu ava, vona vakaurayisa vanhu. Kana makuti kambani bato rinopikisa ndera Chamisa, vachamisa it's a leader wekuti kana vanhu vakaona kuti Chamisa akundikana vanomubisa vachiisa mumwe. It's not firapo kana kuti yana munakagwa yekuti firapo yana Museweni. Opposition leader unogona kuya vamwe tinogona nasunu taakuisa wabiti waningirikini wabiti, kana kuti taakuisa vatimba, kana kuti nasunu taakuisa waningirikini. Ndo saka muchiona pachita kunetsana. Kana even mkaenda South Africa vanana Julius Malema vakazonetsana nana Shavangu uya achienda kumukono usizwe. Inyaya yekunetsana kuti iwe watora nguwa maningi uri pachigaro iwewe ningirikini. Tinofanira kuita ma-election uchichija pachipinda mumwe. But mwota aiwa indotozobva kana tichinge ndava nachigaro ndatonga. Manje asati ndatonga ndokobva sei tisati tatonga.
poita kunetsa. Saka opposition leader ndi leader anoiswa nevanhu. Ichi vachamisa vakasiya vaiswa navatsvangirai. Vakasiya vaiswa navatsvangirai. Ani muri kupona? Saka azvireve kuti kana vakanga vakaiswa navatsvangirai zvinoreva kuti bato rachona ya company yavo kana kuti business yavo kana kuti va personal manager. Saka vachamisa vanofanira kunge vachimiririra vanhu. Vanofanira kunge vachidefenda vanhu. Vanofanira kunge vachi iko zvino izvi tikautaurira kuti vanhu veku Midlands vekumaTebeleland bato rinofanira kunge richimirira vanhu ivavo kana kuendesa ZANU-PF kuICC kupi kwese kana kuti sumudzira nyaya yakamboenda kuICC wani. ZAPU yaifanira kunge ichiendesa nyaya iyi kumatare edzimhosva nokuti ZAPU ndo yakaurayirwa vanhu ivava, ndo yakaurayisa vanhu. ZAPU ichiendesana neZANU. Vangomo vachiramba kuti azvigone kuti ZANU itonge because vangomo ndo vakatanga zvematongerwo enyika. Ndo bato rekutanga reZAPU. Vana Gwasera vakaramba, vananiko vakaramba, vakapesera vatora zvombo kuguni kitino kuRussia uko nemushini wainzi wezira zvombo zvakazofukunwa zvakawigwa zvakachirwa pasi zvezha goreria. Vachironga kuda kurwisana neZANU kurwisa ZANU. Vachipikisa kuti Mugabe haafaniri kutonga nyika. Zvikaurayisa vanhu vakanga vasiri kuchiuto, vakanga vari mumisha mavo. Masoja e5 brigade aingopinda achiuraya munhu wese antara chindewere. Munhu wese anenge anoda kuningira kuti vaitira vachiuraya vachibaya nemapango vachibvoshodora matumbu. Saka ZAPU yakaurayisa vanhu. ZAPU ndo inofanira kumirira nyaya yegukura hundi kusimba. But nasu unoiko zvinezvi vanoshandisa vanhu vemapato ava. Vashandisa vanhu veZAPU iko zvinezvi ZAPU yachiyabva yati bwe. Nepressure dzatirikisa mai manje anobarike neZAPU yakubuda mashoko ekuti ndofunga bato redu nenge rakudzedzereka nenge rakudidi nenge rakudi. Zvine musoro izvozvo. Amusi kuona kuti kushandiswawo neZANU-PF kuri kuitika. Isu toti ZANU yakaparadzana neZANU but vanhu havari pamwe chete. Iko zvino vanhu kumaTebeleland vari kuzama kuzvimirira vega vachikopota vachikomburena vanhu vekugura hundi vakauraya pakugura hundi. Asi mutungamiri ndiye anofanira kumutsa nyaya yacho. Iko zvino tine vanhu vakapfurwa 2018 mubato medu bato redu isusu iri daifanira kunge richisumudzira nyaya iyoyo yeMashande Commission iyayi. Nanhasi uri kuchibvunza kuti ko nyaya iri papi. Tine vanhu vakauraya vanhu veZANU-PF. Umboone matare zvikabatwa chinzi vanhu veZANU-PF. Inyaya dzinofanira kusumudzwa idzodzo. Kusanganisira vanhu vegukura hundi vacho vachamisa vane kodzero yekusumudzira futi nyaya idzodzo. Asi chanzi hapana. Because chamisa haasi kutonga haasi mupawa. Saka pawa racho toriwana sei? Ndio zvatingeza kuonesana. Vakuti kwanza avachamisa vari kuziva zvavari kuita. Mune shuwa imimi zvamunotaura imimi. Kuti nyika iti inosununguka izi nemuromo nebhopoindi. Inei. Yedu. Vachamisa kutoratidza kuti vari kutotatarika zvakasimba chaizvo kuzama kuti zvinhu zvinake hatisi kuramba. Asi vari kutatarika. Atiri kunyepa kuita sokuti zvinhu zvakanakira vachamisa kana zvinhu zvakanakira vana veZimbabwe. Vachamisa pavari paipa musatora sokuti zvinhu zvitori bo, zvitori shy fine. Vari kutotatarika kuzama nepavanokwanisa pese. Hakuna kuita temba yekuti kwanza vachamisa ruziva zvaita. Zvinhu zviri kufamba zvinhu zviri kuningira. Aiwa zviri kuningira. 2023 da. 2018 da. 2028 da. Huh? 2035 da. Chokwadi chiripo ndechekuti Tezvara nemukwasha kana chikaipa chikawana mukwasha kana chikawana Tezvara vanobatirana. Tezvara unonunga mukwasha, mukwasha unonunga Tezvara. Mashoko atiri kutaura panapa pane mashoko esecret anofanira kunge achigadzirwa nevatungamiriri vari voga, vari kutozvinzwa kuti vari kugadzirisa. Kozita mashoko ekuti isusu kana tichitaura hazvina kana nebasa rese izvo, because kana tikazvitaura zvashanda here, kana tikazvitaura zvarambwa here, kana saka hazvinei nenhingirikini izvo, because isusu atimo mukati menhingirikini machona. Vari kuronga varimo, but isusu tiri kutsva kunze, tiri kubayiwa kunze, tiri kunetsa, tiri kurwadziwa, tiri kutambudzika. Taitarisira kuti nyika ikada yakasunungwa kudhara. Saka vachamisa ndo vakamisa vanhu kuita demonstration. Vanhu vese vakaramba kutera geza vachitisotera mutungamiriri wedu, ende tichimira futi isusu kuzama kurwisa. Vanhu vakamira kutera nyoka yemabhunu, vanhu vakamira kutera chihistory dzana chiwenga nana nhingirikini. Tichite mutungamiriri wedu isusu. Mutungamiriri vanhu vakanetsa chamisa asina kubatana nevamwe, chamisa asina kubatana nevamwe, tichirwisana nezano isusu. Vachamisa vane kodzero iyoyo, sei vakaita simba rokuti ini ndabuda mubato.
vakagara pasi nevanhu here? Sei vakaita simba rekumisa vanhu kuti musapinde murodhi, vanhu vasarwire maelection a2023? Vakanga vawirirana nevanhu here? Ndo madecision mamwe atiri kutaura kuti president Chamisa vane mamwe madecision avasingafaniri kungotora voga, kungoita voga. Ndo ari kukonzera kuti vanhu vaone sokunge vaChamisa vakanga vasiya bato richiparara, kana kuti vakasiya vanhu vachimbovhirika musoro, kana kuti vanhu vaChamisa vakarera nyaya zano ikatumbuchira muswe pana nokoko. Because vakaita zano ndega, vakaita fungira moyo, vakaita zvavanofunga ivo nepfungwa dzavo votoita. Although vanga vari panguva yakaoma, but kana vaChamisa havasiri vanga vari panguva yakaoma vega. Vanhu vanga vachikoshungurudzwa vari munyika, vanhu vachikotiza vachikotiza nanhasi vamwe havasi safe izvozvo nanhasi vanhu. Even vamwe vatonyimwa mbeu nefertilizer kumamisha uko, kunyimirwa zita nebato. Asviri kuti vaChamisa pavakasiya bato chete ndo vakanga vachisangana nedambudziko chete. Okay, iwo kana vakasiya bato vakaseva upenyu hwavo iwo, ko upenyu hwavamwe vese vanhu vengu vachiuraiwa vachikidinepwa. Ko vanhu vese vanga vachibaya majekiseni, ko vanhu vese vari kutama munyika, vari kutisa munyika vese. Chamusingaziva vaChamisa vanochengetedzwa neworld, vanochengetedzwa neUnited Nations pavaripo paya. Pane masimba anoshandiswa nezanu kuti vagone kudistroya nekutambudza Chamisa kana kumaataka, but pane pokuti pamwe pachona havana power paari Chamisa uya. Even Julius Malema kana uyo opposition nekumozambique kana kuti even kozoita nguva yekuti yema-election yekuti vanenge vachipomera kuti tiri muhondo. Noti vanhu vasiri muhondo, vanhu vari basi vasiri pachi. But vanhu vanenge vasina support vanhu zvake mapovho mujere. Izvozvo kutara kwanikita kuno vaChamisa vane security pamba pavo izvozvo. But povho iri munyika umu haina security. It's okay. Leader unofanira kuita security, it's okay. Ndiri kutaura nyaya yekuti munotaura kuti muri kunze, vanhu vari kunze, vaChamisa vari paground. Taura izvi zvamunoziva kwamusina, hakuna kungonakidzwa nekutaura. Vanhu vese vamakaona vakatiza kuenda kunze kwenyika vese ava havagone kukwana security ina Chamisa yekutora vachichengetedzwa misha yavo nesecurity ina Chamisa. Munhu anenge akutotsvaga kuzvinunura nekuzvirwira iye pachake. Saka vaChamisa kana vakagara vane security vachirara vakagaidwa pamba pavo, zvaakureva here kuti vakabuda vese kana kuti vanhu vari kutiza vese imbwende, vaChamisa ndiwo murume? vaChamisa kana vakavatoka naso vakafumani itarisai Bobi Wine, nyika dzese dziri kupindira vana vyatoro vataura Museveni kuti mumudzosai munhu iye akasimba ari mupenyu asina chamamita, mukadzoka asina chani kina tichapedzerana. Even mukaenda kuEurope, nyika dzemuEurope dzese dzakaisa mazozunzi mastation ese nemasaise ese nemajournalist ese akatarisa nyaya iyoyo. But vanhu vari munyika umu havateeredzwe nemajournalist, havateeredzwe nenyika dzese, but mutungamiriri uri pamusoro pegomo unotariswa nekuchengetedzwa. That's why asi muwengi unotsvaka nzira dzekutunyudza chete kana ada kuparadza munhu, asi noti kuti zviri easy. Saka ndoda kungotaura shona yekuti vanhu ngavari kutora kwavasina kuswera. Unofunga kuti kungosapota bato chete nemuromo wakagara kumba kwako ndokuti bato ndokuti nyika isununguke? Kana ukangosapota vaChamisa vacho kuita 100 days uchingowasapota usina benefit yauri kubatsira musangana macho kana ningikinika, even kana domination yauri kuita kana participation yauri kuita zviri kubatsira chi? Kana bato rikaita 100 days iwe uchingoramba wakamira pa usvika kuchembera uchena imvi mumusoro uchiti ndi kusapota bato. Unofanira kusapota zvinhu zvinosvika, zvinhu zvinopfuura, zvinhu zvinokwana, zvinhu zvinoitika, zvinhu zvinobudirira. Hakuna kungoti mukusapota, tiri kusapota, tiri kuti zvitoda kuti rusununguko rusvike. VaChamisa pachezvavo, ivo pachezvavo. Even vana Mapfumo chaivo vakataura vana Thomas Mapfumo. Tisu tega here vana Baba Chirogori tiri kutaura izvozvo. Kuti sokuti ndiwe wega uri kurwadziwa nokuti nyika iita pana asi kurwadziwa, tese hatisi kurwadziwa. Isi tiri kutaura kuti chokwadi chiripo ndechekuti vaChamisa kana vaona kuti hondo inovanetsa ndo vakatimisa kupinda murodhi 2023 tichida kurwira maelection.
ndo vachamisa ndo vakabuda mubato vakati ndabuda saka ngavachikasika kakudzoka kana tione pekuchatsomira bato racho richifambeka vachiita bato tichifamba kaurongwa hwebato wacho uchinhingirika nokuti ndo vanobuda ndo vanodzoka asi vanowana vanhu varipo sokuti kwai kupanduka izvo kana mada kupanduka hatega kutaura chokwadi nokuti kwai ndosapota vachamisa izvo kana muda kwaitotaura chokwadi wani munhu wada kungopanduka unongobuda izvo kaita isu tinosvika chii ngasvika ani uyo ari kutaura pamafoni kana ari pamidhia kana iwe kutaura pamidhia kana ari kungotaura zvake ari kutaura kwakagarawo zvinomanikidzwa here unongobuda ka munhu woenda kwaunoda kuenda isu hatibudi zvokuita kuhwanda zvinoita vamwe vanhu zviya zvokuita kusoro dzaka izvo kana kubuda zvokungoninga kungoseka kana kuningira kuya kuya ata kubuda ndobuda masikati machena fair rakatema shanga politics dzinomanikidzwa munhu here kana kuti dzino chokwadi chiripo ndechekuti taurai chokwadi kana muri mupolitics hakuna kungoti fe ngosapota nekuri kuenda mhepo kungosapota zvisina kana nikwa zvakananga zvisina kana kwazvinogumira kana 30 years 20 years 100 years uchingosapota zvinhu zvisingabudi zvinhu zvinosapotwa zvinobuda hakuna kungonakidzwa nekupemberana kuti ndirisapota wezanu inini usingazivi kuti zanu yacho ikuenda kupi vari kurarama nezanu vamwe vari kudya nezanu vamwe vari kubudira nezanu vamwe zanu inotonga kusvika vanamunaka vagotonga vagobva iwe ungorisapota chete kubva 1980 uchingosapota kuti pambene nezanu chete hauna ikozvititana mujibha vakagwa wondo vakabatsira vakadini asi nanhasi hapana kana chawakapuwa but vanongosapota chete pambene nezanu chawanacho chi chawakawana chi vamwe vakapira kupondwa vamwe vakasara makuwa akazara muningirikino kana tichisapota bato rezvematongerwo enyika tinosapota bato tiine chinangwa chokuti tizowana minduro kana anza hatingosapota bato rezvematongerwo enyika sokuti ndo upenyu hwedu hwekurarama nekusapota vari kudya nebato vachidya vari kubhenefita nebato vachibhenefita vari kuguta nebato vachiguta uno upenyu hunenge hwavachamisa here iwe unenge uchitaura pachane kana kutaura pajolas kana kutaura kurarama kwavari kuita kana zvavari kuwana unoziva zvavari kuwana nokubhenefita here kana utungamiri humwe hwawanawo sikireti dzirimo unodziziva here vanhu vanofa vanhu vachitambudzwa vachidzungaira so but vanhu vachibhenefita zvavari kubhenefita basa nokuti kana ndikanzi handisapota chamisa inini zvinondibvisa chii izvozvo izvo asi ndinomira here kurwira nyika hazvitasi kumira kurwira nyika izvozvo izvo asi kuti mashoko ako aunotaura kana pajonas kana kupi kwaunotaura anotiita kutoti nanhasi unoka ndikazotanga kuchiataka chamisa wacho kuchinyatsa kuchiataka chako chako kuchinyatsa kuti da enemu yake chayo unokwanisa kundimununura here mumaoko mangu kana mumuromo mangu auona kuti zvinoparadza musangano zvinoparadza ningirikini hakuna munhu anonyorwa chitupa kana kuforwa ningirikini kuti ningirikini chamisa haasi kutungamira kambani and very sorry kuti chamisa wacho haasiri ari kutaura izvi tiri kutaura nevanhu vari kutaura pamidhia chamisa haana kana something chaanombotaura kana rabish anotaura patoda kune vanhu vasingazivi anotungamira vanofamba mupolitics asingazivi politics kwaya ndiri sapota iwe kana musiri sapota nyararai kana musingagoni kusapota iwe uda kusapota kusvika 150 years kauchikosapota kaiwewe hauna chauri kuziva hauna chinangwa chawakanangana nacho kai uri sapota chete duta mupengo rinongoenda kwariri kuenda hauna gore nezuva nenguva kai vakatageta kuti nyika inenge yasununguka kana tikaita 100 years unenge uchitofara chaizvo kuti bato riri kufamba so mwari watibatsira watikomborera mazvita inokutendai nezita rajesu kristu dai mwari watikomborera kana tichitaura zvepolitics tiri kutaura nyaya haisi nyaya kungoti chete tiri kuti chamisa tiri kutaura nokuti ivo vachamisa ndo vakanga vabuda mubato kwete kutanga nhasi vakadzoka tikafamba navo vakabuda futi mubato vakadzoka nanhasi tinawo so nhasi uno vachamisa vacho ndo vakamisa vanhu kuti vademonstrate tikonde akona kuti kwanzi vanhu imi maitei vachamisa ndo vamundo varwire nyika towanakazidi chamisa vacho kana tikati ihondo kana demonstration unopinda murodhi rechamisa kana kuti vanhu vanopinda murodhi kana zvinzi mutungamiriri ngaape command zvinenge zvichida kuti kudi unotaura kwanzi maelection anosvika anouya agosvika vanhu vagoita maelection ngoma ndiyo maelection agouya mune pfuti here yamunoti imi muchati hazvinotoita chete mune pfuti here kubatira munenge kwapfuti imimi nhau iripo ndeyekuti toda way solution senyika taneta nokutendai mazvita one zuva rakanaka maita basa
unongutaura zvokusura mauti vachinogurei uri kutaura vachimakapu emai wakagara pasi pomuti ikokoko hauna kana chaunobatsira kana chiguru kana domination yemashoko hauna kana benefit yaunoita musanga machona chako iwe chauna chokungofara chete kwaunochamisa achitaura panhiki choto wosimudza ruoko kubhaipisa newspaper pambobhaipisa munhu ari panewspaper paya musangano unomunga kungoita sapota zvinobatsire kuita sapota kungoita sapota chete kungoita sapota nje sapota hayo isina direction isina magumo nematani kwayakatangira nonsense man sapota inofanira kuziva ine chidangwa weyedu chanyaya ndeyekusurungura nyika nyaya ndeyekurwira nyika inini ndiri kuti kuna wabvunza kuti mweyenje ndiri kuti vachemisa ngavadzosere vanhu papfungwa yavakanga vada kuita gore riya yokuti vanhu varwire maelection avo ivo pachezvo vachamisa neutungamiri hwavainavo vanofanira kuratidza kushinga pazviri kana zvakundikana because mareforms anoramba habudiri kuitwa nezvikuita nezanizvi maningirisa even kana kuenda dare ripi neripi kana dare repamusoro zvakaita sei muZimbabwe ava because ari under control even magweta akaita sei nokuita sei chinongoramba chichiitika nechekuti vatungamiriri ivo vanachamisa ndo vanozongorarama upenyu kuramba vachigobenefita nepolitics but ropa revamwe vanhu ndo rinenge ramba rakudidzira upenyu hwebato misodzi yevamwe vanhu kutambura kwevamwe vanhu nekuda kwebato vamwe vanhu vanenge vakutopfuma kutobudirira vanhu vakutoguruma upenyu hwavo so kana tichigarika vakomana kana tichigara zvakanaka vakomana ngatiwawarire kuti nyika tigare zvakanaka tese but tarwa tese kwete kuti vanhu vashoma ndo vanozorarama for 5 years vanhu vachirarama but namba zhinji inenge ichipanichirwa zvayakaitwa pamaelection zvayakaita pamaelection kusapota munhu kana kuti mavhotsi yakanga iita kana kuti kumakwa mavillage kunyorwa mazita amalocation and so forth saka vatungamiri vemapolitical party ndo vanozongorarama upenyu unopenyesa ganda nedehwe so isusu kuti tisafungidza kuti pane zviitika ngatichisununguka titeka zvinosungura nyika yacho nokukasika vanhu vese vosunungurwa kwete kuti tinyebere vanhu chamisa agara unongowina kana tikaenda kumaelection unongowina but hapana chinhu chinenge chichizonyatsooneka chinomusoro because unotsitsirwa unokundwa nei hauna simba because zano yakaisa gumbo kujudiciary yakaisa ruoko kupolisi yakaisa ruoko kuzeki yakaisa